constitution yedu isusu yekunzi izvo imimi yokupariamendi ndimuchavhotera president. It means kana muri masarudza president, inini mukadzi ndotongwa nemurume wandaenda sarudza, anditongwe nemurume wandisina kusarudza. Ndiro shoko riri kubva kumadzimai emunyika yeZimbabwe vari kupavo muono, vari kupa izwi ravo maererano nebill number 3. Panapa tiri kunzwa amai vari kutaura ivo kuti isu semadzimai hatingasarudzirwe murume nekuda kwekuti ini ndinofanirwa kutongwa nemunhu wandakasarudza. Izvi vari kuzvitaura mushure meshoko rekuti ma-MPs mubill number 3 rikapasa ndivo vanenge vava kusarudza mutungamiriri wenyika. Izvo zviri kutaurwa nevanhu vakawanda kuti masimba evanhu anenge abviswa kuruzhinji, zvinova zvakarambwavo nevarwi vehondo yerusununguko nemagenerals vari kuti aiwazve takaenda kuhondo kuti vanhu vange vachisarudza mutungamiriri wavanoda. Constitution yedu isusu yekunzi izvo imimi yokupariamendi ndimuchavhotera president. It means kana muri masarudza president, inini mukadzi ndotongwa nemurume wandaenda sarudza, anditongwe nemurume wandisina kusarudza. Which means president anenge akutonga vanhu vemupariamendi ndoti ndovamusarudza. Instead saka anozotitonga president wacho ndotanga. Yechi2 ndeya 2030. Pane pandiri kuda kunzwisisa honorable kuti izvo imimi president akanzi 5 years term 1 akapuwa 2 terms, which means it's 10 years. Saka pa 10 years apa dzakunzi plus 2 idzi muri kuda kugadzirisa zvinhu zvamakafoila here pa 10 years, kana kuti muri kuda kuita sei pa 2 years idzi? Kana mwana akanzi aenda grade 1 kusvika form 3 asingagoni kunyora zita rake, haangazokwanisi kurinyora paexamu yeform 4 kana makatofoila pa 10 years. It means 2 years idzi hamuna chamuda kugadzirisa. Pamwe pane zvamuda kutobenefita wenyu pa 2 years dzamuda kudii, dzamuda kuwedzera isu tichisaka. Saka isiri kuti 2030 no, indamunoti madzimai ati izvo isu hatitongwi nemurume wandisina kusarudza, ndotongwa nemurume wandakasarudza wandakabvuma. Saka president kana ada kutonga isusu tisu tinofanira kumusarudza, asi kana dangotonga pariamendi chete mosarudza ime pariamendi. Ndatenda.